Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa nhasi kwakaipa hakuna kumira fine. Ndine imwe hanzvadzi yangu yanditumira confession, hanzi iconfession yemumhuri. Zvekare ndinoda kutenda mukoma vaya vekuLondon nekuti vakaita kunonzi kuopena a can of worms. Now a lot of people are coming with their confession. Hanzi kumhuri kwedu Gogo Vanoroya zvisingaiti. Regai ndisawanza munamato ndibva ndaplaya voice note yavo. Hai mukomana, maswera sei? Ndokumbirawo mungochinjawo voice rangu. Inini ndiri kuda kungoudzawo vanhu zvakaitika mufamily medu. Secretwo yandakasanganawo nayo ndozvandiri kuda kungoudza vamwe. So mufamily medu inini mbuya vangu mai vababa vakabereka vana vavo 14. Pa14 vana vamwe vachona vakabereka matwins ka3, but matwins aya haana kurarama ese, pairarama 1, which means matwins 3 ndo kararama, mamwe 3 akafa. Zvadaro vana baba vedu nana tete vakakura zvakanaka family, but mbuya vangu inini vanga vari muroyi wavo vakatosirwawo namai vavo. So vakasvika pakuti vaigara nevazukuru vana vavanakomana panova pamba pedu, vanga vakawanda, inini hangu ndandichiri mudiki panguva iyoyo. So mbuya vangu uroyi hwavo hwaiva hwekuti mwana muzukuru anongokwanisa kungowira mumvura, otonzi awira mumvura zvotofa zvakadaro. So bamukuru vangu vanga vane mwana musikana, cousin sister yangu. Cousin iyi akaberekwa mushe but akazoita kunge munhu ane pfungwa dzisina kukwana. Mushure mekukura kusvima grade 5-6 ndo pakatanga kuonekwa kuti munhu pfungwa dzake dzinenge dzisina kukwana. Saka aigara naGogo pamba pedu. Baba vangu inini vaishanda somewhere, ndo mwana wega aishanda, aiva nebasa rekuti munhu anotogara kutauni. Vamwe vese vanga nemabusiness, but mabusiness achona anga ari ekumusha. Zvezvo zvongoti munhu anokwanisa ngori magadheni, but otoita mota, zvigayo, madhemu, chichi zvakadaro. Saka musikana uya achitiudzawo isusu, paivawo nekazini yangu futi akaberekwa akaita chirema chekuti handiti kana kuri kumusha rain season kunoita mahuswa akareba. Mwana uya aisatenderwa kunzi afambe mumahuswa, asatoda zvekutogumwa nemahuswa iwayayo. Saka nguva iyoyo yekuti mahuswa achiri manyoro akareba vanotoona toti haatopindi pane mahuswa. So aiuya achiswera paGogo. Saka Gogo vakabva vatuma mwana musikana uyu aiva nepfungwa dzinenge dzisina kukwana, vakatitora munin'ina wako unomukanda mumvura. Saka uyu zvakamushamisa, anga nepfungwa dzisina kukwana, akati ko ini ndogotumwa sei kuti ndinokanda chii mwana mumvura. Zvadaro iye matauriro ake anotaura kuti Gogo vakabva vamutora musikana uyu ane kazini yangu yanga ine pfungwa dzisina kukwana iyayo, ndokuenda nayo muchibage. Gogo kwanzi vakasvika vakashanduka kuita Bere, vakamuti uri kuona here zvandaita izvi? Vakaregedza kukanda mwana iye mumvura nhasi, ndiri kukudya. Saka vadzokera kumba, mwana uye kazini yangu akabva asvika, ndobva atora mwana uye ndokunokanda mumvura. Saka panenge pane imwe cousin brother yangu yanga iri mugomo, akatoona movement ichi, iye sister yangu iye akatobereka mwana achitoenda naye kumvura. Saka iye haana kuziva kuti munhu uyu wandaona achienda naye mwana kumvura haana kuzodzoka naye kupi? Kumba. Saka zvadaro mwana akazotsvagwa, mwana uyo asina kukwana, ndobva azobvunzwa mwana ari kupi, afamba sei? Zvikanzi mwana ndamukanda mumvura.
zveshuwa kunotsvaga mumvura. So kuona mwana atofa, mai vake kwakutodedzwa vangaendawo gadheni, kwakuuya kwakusvika kunzi mwana atofa. Polisi yakasvika ndobva yasunga musikana wisira mwana mvura. Akati musasunga inini ndega, nagogo wangu vadi ndovandituma kuisa mwana mvura. Gogo zveshuwa pakatoya Santana ndokutakurwa ndokuenda. Nyaya yakatosvika kuchikurubi. Nyaya yakabuda mumanewspaper kuti kune chembere yakaisa mwana, yakatuma mwana kunowisira mwana mumvura. So handichataura nzvimbo yandinobva nekuti vanhu vazhinji vakaiziva nyaya iyoyi. Zvadaro pamba pedu taiva nemombe. Sekuru vangu vanga vari vapenyu but hapana chavaitaura. Gogo ndivo vamwe vaitoratidza kuti ndiye murume pamba pedu ipapo. Zvadaro inini mumba medu takaberekwa tiripo 8. Taberekwa tiripo 8 pane third born yababa vangu. Mwana akangorwadziwa nemusoro achibva kuchikoro. Musoro mama vaiva kumunda vakisakura. Ndobva vatodedzwa mama, but mai vangu ndi step mother ve that girl. Ndobva vauya mama kwakusvika kochi akati mama ndiri kurwara ndiendese kumaprofita. Mama akati alright, ndokumhanya mama ndokuisa mwana wavo mubhara. Ndokuudza gogo kuti mwana arwara toita sei. Gogo vanga vakungoti wekani akazofa zvozoita sei chichi. Saka mwana uyu akaiswa mubhara ndokuendeswa kwabamukuru mukoma baba vangu. Ndokusvika ndokudza bamukuru mwana ari kurwara ndiri maprofita. Ndokuenda kumaprofita vakabva vaudzwa kunzi mwana uyu ari kutofa. Gogo vake vari kuziva zvavaita. Gogo vake ndovaura mwana dzokerai mwana atofa. Mukomana munhu aitotaura. Mama musoro wangu kani but makumbo ese anga atooma. Zvezvekuti tange munhu arohwa nestroke maoko ese anga atooma. Chachasara shaya idzi dzarohwa but voice raingobuda achingoti gogo mandiurayire. Chishuwa ndisati here baba vangu vaifanira kuuya kuti ndiite sei ndivaudze kuti ndafa nei. Baba vangu kani dema muripo kani kusvikira sister yangu yaita sei yakadzokwa naye kumba. Vasvika kumba kwabamukuru vachingosvika vachimisa mukicheni munhu gone afa. Mukomana shirwa tova rufu. To my surprise gogo wangu munhu akafa kuma4. To my surprise gogo wangu ma4 iwayo vachiudzonzi mwana afa vanga vakutotsvaga kuti vatorisa papi. Na4 o'clock munhu afa na4 o'clock ivo vakutotsvaga zvekuti vanorisa papi. Baba vangu vaishanda nzvimbo yekutoti tinotodarika Harare tichienda saidi raNabulawayo iro. Zvichitora nguva kuti vasvike kumusha kwedu. So makuseni next day mangwana acho pakafa zisi vangu. Makuseni zvakatonzi nagogo mwana uyu ari kutofanira kutovigwa izvozvi nekutokurumidza. Nguva iyoyo kwanga kusina mafoni, kwanga kuine matelegram. Baba vangu vachairwa telegram yasvika nekubasa apo vanga vabva kunight shift. Vasvika nekubasa vachitonzi vari kutozodzokera manheru futi kubasa. So kuzosvika ndobva vaudzonzi tatambira shoko rerufu mwana wanyafa. Takutombokupai kalive kadiki. Baba ndokuuya kumba ndokuona mwana anga atovigwa kare. Baba vakati ko mwana uyu makazomuviga yakafa na4 manheru. Mangwana makuseni 8 o'clock munhu atovigwa. Chirudzi gogo akati aiwa anga chagarire afa chichi kudi zvikanzi nababa vangu. Alright but munhu auraya mwana wangu andirwadzisa. Zvandiri kuita panapo kana pane auraya mwana wangu ngaarehurure. Gogo wangu akati kana unozive chiwewe ndakatokubereka kana iwewe ndinotokudya nekuti mbiya vangu vaitoti ari nyure ende shuwa akati ari nyure raisatonyurawo uri mupenyu. Zvadaro gogo vangu dedi vangu vakabva vati hazvinetsi munhu adya mwana wangu ini ndakufamba kuti nditsvage chadya mwana wangu. Zveshuwa dedi vangu vakangobuda pamba ndobva vaenda kumuprofita vakaenda hatizive kuti kupi. Vaenda kumuprofita uye muprofita akavaudza kuti mai vako ndovauraya mwana.
zvikanzi nababa vangu saka ndoita sei ndodota go back to center. Zvanzi vakangopiwa matombo 3 munamato kunyeya yaiva kumasowe. Matombo 3 anga akasungwa nemachira machena nekamucheka kachena. Vasvika zvikanzi unomadzvara paruvanzi. Baba vangu vakasvika vakanoita seizvozvo. Vakasvika huri usiku. Pamba pedu paiva nembwa, but imbwa idzi musi uwoyo hadzina kana kutombokura. Vakasvika vakaisa munamato yavo. Tese takarara, hapana akazoti munhu asvika akaisa munamato ndokuzonoka dhoo ndokupinda mumba ndokurara. Mangwana makuseni vakabva vati aiwa ini ndakudzokera kubasa. But munhu akauraya mwana wangu dai ataura ndisati ndadzokera kubasa. Gogo wangu akati unopenga uri mucheche wewe ungakwanise zvekuti munhu akauraya mwana wako kuvamwe vese vanofa vakambotaurwa nezvavo wako ndiyakoshani. Dedi wangu akati aiwa mai pakanaka ndakuita sei ndakuenda. Vakakwira basa vakadzokera kubasa. Vadzokera kubasa dedi vangu pasina mazuva 3 days dzichipera. Pamba pedu mukomanashe kusaidi kuguva remukoma wangu kune kachikomo kariko ndokwaibva nematombo ikoko mukomanashe usingamboona kuti ari kupotserwa nani. Matombo erekeni aita kuya akawanda achidonhera pamusoro pemba. Pamba pedu pane imwe main house yakafuratira chikomo ichocho. Kitchen ndo yanga iri nechekuzasi. Mukomanashe matombo aita kupotserwa nepamusoro pemba. Rodzika rakananga kukitchen. Richipinda mukitchen richinotema gogo. Gogo vavata poto yesadza kuti vabike. Poto yese yaizara matombo erekeni mukomanashe. Ausiri kuziva kuti ari kubva nekupi. Isusu takagara mukitchen hapana aitemwa. Gogo wangu chete ndo waingotemwa nematombo. Pamba pedu pane magedhi 2. Vakati vangoda kungobuda gedhi chete. Mukomanashe matombo aita kunaya erekeni nanhasi. Matombo iwayo mamwe achona aripo pamusoro perufu. Vachitemwa pane musi wakabva ati ndakwenda kumaprofita ndakuzodi. Vachida kutraya kubuda gedhi. Mukomanashe jaketi raunga akapfeka rakaita kuzadzwa matombo erekeni kumeso kwese kwakazvimba uku. Vachitemwa nematombo. Zvinhu izvozvo mbiri yakaenda. Ndosaka ndati handidi kutaura kumusha kwangu nekuti munhu hapana vanobva kusaidi kwedu ikoko vasingazvizive kuti ndo zvakaitika. Zvakaitika for 2 good weeks. Matombo achipotserwa everyday neusiku asingarari pamba pakazara vanhu. Ivo chete ndo vainangwa nematombo. Nyangwe vakagara pakati pevanhu vaitongoona ratongosvika ratovatema. But nyangwe wakabuda panze utarisa kuti matombo ari kubva nechekupi unongoona direction kuti ari kubva nechekuguva rakavigwa munhu. But hausi kuona munhu anopotsera wacho. Zvadaro mukomanashe tagara. Gogo wangu vaiuraya vanhu. Rimwe gore kwakauya tsika mutanda. Rimwe gore vanyanya kuuraya mufamily medu. Vanhu vakati aiwa zvanyanya regedza timbotorana tsika mutanda. Ndandine makazeni brother akawandisa mukomanashe. Vakabva vatora mutsika mutanda auya kumusha kwedu. Shushu akasvika akabata varoyi. Gogo wangu vakataura mashoko vakatiza tsika mutanda paakauya. Ndobva zvanzi zvinhu zviri kumba kwavo hatizvikwanise kuzvibvisa kana vasina kutipa permission. Ndo mashoko avataurwa natsika mutanda. Zvadaro vadzoka tsika mutanda adzokera. Gogo vakauya vakataura kuti akaunza tsika mutanda akanotora tsika mutanda ndoda kutodhila naye. Takafungidzira kuti kunyepa. Mukomanashe ndandine makazeni 4 akaenda kunotora tsika mutanda. Pamakazeni 4 iwayo mukomanashe munhu wese akangotanga kungorwara. Gogo wangu vaibva vangoti AIDS. Marwariro acho avaita vaibva vatotonge munhu ane AIDS, but mukuenda kuchipatara AIDS yacho haitobatwi. Zvadaro takagara mabradha angu achirwara. I remember imwe brother yangu so yakangomera kabundu pakati pemusana apa. Amera kapundu kaya ndobva kashena ndobva kasvinwa ndobva ratotanga kuita zihombe. Akatanga kubuda makonye honye munhu mupenyu achitaura so
zvekuti tichienda kunovaona munhu wese airwadziwa kuti asi chii naye kunofamba kudai zvichinzi zvoni makatora tsikamutanda, munhu wese akatora tsikamutanda mufemili menyu ari kufa. Takagara dad vangu nemukoma wavo, baba vekazeni yangu iyoyo, vatombofamba vakatoudzounza makatotangirwa. Mukoma vangu vakafa vachidonha honye, vari mupenyu vachidonha honye, tichitaura navosu vachiti hanzvadzi ndakufa, asi munhu andiuraya ndigogo, pamusoro pekuti ndakanotora tsikamutanda. Ndakufa mwana baba vangu. Takati it's okay, zveshuwa mukoma vakafa, takavaviga. Mumwe mukoma tobva serious pasina kana 3 months. Aita serious, makumbo ese akazvimba, chii haasi kana kugona. Ivo gogo vaingoti AIDS, taurai kwamakawana AIDS yenyu, totakura munhu toendesa kuchipatara, hapana AIDS, mukoma nashe hakuna chirwere chiri kubatiwa. Vafa mukoma pasina 3 months, tavaviga. Mumwe wachona akasvika kuita ronda pachidya panapa, pakangoita kapundu. Kaita kapundu tobva raita zironda zihombe rekuti aisa munhenga. Munhenga waaisa kubva pachidya panapa wainobudikira nekuibvi, akatanga futi kubuda makonye. Taitsvaira makonye kudai, munhu ari mupenyu mukoma nashe uchinorasa uku, munhu achitaura kuti shuwa honye dzese dziri kubuda pandiri, shuwa dai vangondiuraya zvangu ndafa. Zvadaro mukoma vave vakafa. Wani mukoma vangu ndo vainamata nguo tsvuku, vakapenga mukoma nashe, kupenga chaiko chaiko. Nanhasi pfungwa dzavo varight zvo, but vane kamwe kakuvhunduka kaunoona kuti munhu uyu anenge akambomhanya mushini. Zvadaro vese vafa. Hapana munhu akazotora futi tsikamutanda nzvimbo iyoyo. Zvinhu zvandiri kutaura izvi zvakaitika I think 2002 zvatsikamutanda izvi. From there kumusha kwedu hakuna kumbozouya tsikamutanda futi, nekuda kwekufa kwakaita hanzvadzi dzangu idzodzo. After 3 months, after 2 months, after 3 months, vanhu 3 ndobva vafa gore 1. Tagara mukoma nashe. Saka gogo vangu vanga vakuti vakarwara zvezvi zvekuti vanorwara serious, pakanoti pakarwara munhu arwara mufemili, vaibva panga paine mombe pamusha pedu hopo, vaibva vatoti urayai mombe. Mombe iye ichiurayiwa, kana munhu anga ari kuchipatara vanobva vati mubikirei chitaka, liver iyaya, mubikirei liver, ubikirwa liver, yobva yaendeswa kuchipatara. Achingopedza kudya that liver, munhu goni atofa. Saka takazozviongorora, but vanhu vanga vatopera kufa time yatakazoongorora kuti ndo zvinoitika. Saka zvadaro ivo pawakaona kuti haiwa game yaonekwa, kwanga kwakuti kwakarwara munhu nemombe inobva yarwara. Mombe ichifa, munhu anenge achitofawo zuva iroro kana kuti the following day. Ndozvavanga vakuita. Zvadaro mukoma nashe vanhu vakafamba vakadii. Saka ivo manje vanga vakuti vakarwarawo, isusu tisi taigara pamba pavo navo gogo vangu, nekuti baba vangu ndo vanga vari last born. Gogo vanga vakuti vakarwara vakagara mukicheni parupasa. Saidi ravanenge vari rinobuda majuru, tumajuru twewhite twandisati ndamboona mulife, tune musoro weyellow, twewhite tudikidiki, twaibuda twakazara, twakawanda. Ipapo vanenge vachirwara zvezvekuti serious, unobva wanza kuti munhu afa anga asingatomborwara mufemili. Zvadaro izvozvo zvakadhonza zvemajuru izvozvo, kuziva kuti gogo varwara kwaibuda tumajuru twakawanda, munhu otofa. Zvadaro mukoma nashe ndakugrade 6 ndanga ndakunamata imwe chechi. Ameno kuti ndakatanga kurota hope ndakarota ndiri pamba ndina amai vangu pamba pedu. Saka ndakabva ndatarisa mudenga, ndobva ndaona muine mwedzi kwakachena kuti mpo. Saka mwedzi uyu wakabva watanga kufamba zvishoma nezvishoma, ndakabva ndapinda mumba mamai vangu mukisheni, ndobva ndatora plate.
ndakabva ndatanga kutevera mwedzi nawo nchiutevera mwedzi uya uchidzika kusvika wagara muplate ndakabata. Wagara muplate ndakabata, ndakabva ndadzokera kuna mama ndoandaratidza mai vangu mwedzi uyu. Mama vangu mboti usaratidze vanhu vanokutorera, ndo chipo chako chaita se chawapiwa naMwari. Ndichibva ndamuka ndobva ndaudza mai vangu, mama ndoupedza ndarota. Mai vangu vakanditi handei kuchechi tunofumvira. Vamwe mai ndobvati mwana wengu asangobatwa musoro nevanhu. From there ndandakurota zvinhu zvinoitika. Ndakarota ndopakabva patanga fourth born yababa vangu, second born kuvakomana ndopakatanga aiva netime yekuti weight yatadza kubuda mukomanashi. Weight yakatadza kubuda aiti kana akunzwa weight inotadza kubuda. Yatadza kubuda weight yaitanga kusvuka maziso ese kuti ared ogotanga kuumburuka. Saka ndotemi inini ndandakunzwa voice munzeve dzangu. Ndakanzwa voice ringonditi tora mvura uboilise, isa salt yakawanda. Ndoisa salt yakawanda nemvura yayo ndonomupa. Ndamupa achingopedza kunwa mvura yayo anobva atotanga weight yobva atotanga kutobuda, ototanga kuti ukawandipa mvura weight yangu yobva itotanga kutobuda. Saka zvinhu zvakadhonza. Ndaanda kuti ndakadaro ndichingopedza chete gogo wangu vaibva varidza mutswinyo kana kungoti saka ini zvaindinetsa. Ndandiri grade 6 yange yava 2006 by then. Saka zvakaenderera mberi. Mwana wababa vangu iyeye akaramba achingoenderera weight ichitadza kubuda. Ndobva ndarota zvichinzi nyangwe vakafamba zvinengei vakadii mwana uyu haasi kuzopora, iwewo ndiuri kufanira kumurapa. Vabereki vako kuda kuti tivaratidze chipo chiri pauri. Saka vakafamba vakaneta tambo, vakasungirirwa, akaita sei mukomanashi, nothing chakabuda. Saka ndobva azodaro futi adzoka akadaro tiri pamba, ndobva vamutora mvoenda naye kumaprofita. Vadzoka naye akasungirirwa zvinhu. Saka achisvika ndobva ndanzwa voice richinditi kana papera 1 hour asina kuita weight, mutore usunungure zvinhu zvese zvaabva nazvo izvo. Wasunungura zvinhu zvese zvaabva nazvo ungotora mvura iya unomupa mazuva ese anwe, zvinobva zvatopera. Nhasi ndokupera kwedambudziko rake. Zvakabva zvapera mukomana tagara. Ndakabva ndatanga kunzwa voice reri ndakutotanga kutoprofita vanhu zvekuti ndaingotaura kuti mukomana mudambudziko rakati but ndaisarira nendimi zvinoita vanhu zviya. Ndaingonzwa zvaitaurwa munzeve kuchechi ndichitotaurwa kuti une chipo, zvichonzi hapana kana dhimoni riri pauri, but Mwari vaita kuti rudzi rwenyu rusunungurwe nenyaya yekuti manyanya kufiwa. Zvadaro takagara. Rimwe gore gogo vangu varwara. It was 2007 grade 7. Ndobva varwara gogo. Huva yekumba kwedu vamwe vanoti chikuva, vanhu vanobva kumasvingo vanoti chikuva, so rine that word zvinoenderana nekwatinobva. Saka chikuva ichocho changa chakavakwa zvekuti mukati munopinda zvinhu zvekuti unotokwanisa kurongedzera mapoto kana kuti zvinhu zvako zvaunenge weida kuisa mukati. Saka chagogo wangu chakavakwa sekudaro. Mukomana rimwe zuva tapedza kudya takukanga chibage nehanzvadzi yangu inonditevera. Saka chikuva cheche changa chisisina kadhoo, saka pane kanhu kaivhara ipapo. Saka ndakabva ndatanga kunzwa sound yekuti pari kukangwa chibage pane chinhu chiri kuti chichibuda muchikuva meyamwe. Ndakabva ndaudza hanzvadzi yangu ndikati uri kunzwa sound here iri kubuda uko? Hanzvadzi yangu yakati ndiri kuinzwa. Ndobva panga pane dhishi remaplates rariripo. Zvakaramba zvichiitika nguva diki takutonzwa maplates akurira.
maplace akurira kuratidza kuti pane chinhu munoziva kana dziri huku kana huku dzakaenda pamaplace kumusha zviya zviya dzichidya chikafu pane kasaundi kanobuda saka ndo zvaiitika ipapo. Tagara ndopandakati hanzvadzi yangu simudza dhishi iro uise pashi uise pamusoro pechikuva. Akasimudza dhishi rari akaisa. Saka ndandina tete vangu hanzvadzi baba vangu first born gogo vangu vanga varipo takarara tese mukitchen tapedza kukanga chibage chedu mai vangu vanga vasipo tapedza kukanga chibage chedu ndopandakati takurara ndopandati ndakunamata tete ndovototanga kunamata oni ndakunamata saka hanzvadzi yangu vanga akarara kumashure kwangu ndairara nehanzvadzi yangu musemu blanket takutanga kunamata saka inini ndandiri kudhuze nekuchikuva chiya mukomana handizivi kuti chii chakaitika ndakangokaruka ndavhura maziso. Time yandakavhura maziso ndakaona nyoka ichiuya ichiita kumhanya. Nyoka iyi yanga iri white yandisati ndamboona mulife. White nyoka ine maziso eblack mumbama muine light. Saka yakabva yamira kuenzana neni ndakapfugama. Yamira yakanzana neni ndakapfugama takatarisana kudai handina kuvhunduka. Tatarisana ndakabva ndasumudza ruoko rwangu ndakarova nyoka iya ichinowira kuchikuva. Mbuya vangu vanga vakarara vakanditarisa. Ichinowira ikokoko ndobva yadzokera muchikuva meyema yabva. Ndakabva ndati kuna gogo vangu ende zvakaoma. Handizivi kuti ndakawana kupi simba iroro rekurova nyoka kana kuti ndisatye kuti nditize. Saka teme yandakabva ndairova ndati nyoka iyo. Gogo wangu vakabva vangoti ndobva varidza mutswinyo. Tete wangu vakati nyoka yacho iri kupi ndobva ndati iyo iri kupinda muchikuva umwe. Hanzvadzi yangu achimuka achiona mukomana nyoka yanga yakakura iyoyo. Yanga yakakura. Saka pfungwa dzangu nguva iyo ndakangoti inyoka dzinoita sei dzinofamba. Saka mangwana makuseni ini ndakabva ndatobuda mumba imomo ndobva ndalorera mumba mamai vangu mumain house yamai vangu because manga muri mukitchen. Nehanzvadzi yangu takabuda ndobva tarara yakwe. Makuseni taenda kuchikoro nehanzvadzi yangu vanhu vakasara pamba vakapisa matai nemhiripiri vakavhara mukitchen. To my surprise mukitchen imomo nyoka yakanyatsa kuvhunura mukomana kuvhunura zivhunurwa zihombe rikunyatsoona kuti nyoka yatase yachembera. But vanhu vari kutopisa matai kuti ife itese iyo iri kutovhunura kunyatsoratidza kuti hapana zvamaita. Uchipinda mukitchen mvura mukitchen kudai uri kuona zivhunurwa munoziva zvimwe zvinhu unopererwa. Kune humwe uroi hunotyisa chaiwo unotyisa. Saka zvadaro gogo vangu vakazofa. Gogo vangu vafa. Nyoka yemukomana ndakazoiona futi masikati machena. Ndichibva kumvura pamba pasina kana munhu ndakasenga mugomo ndarorwa ndauya kunosungirwa. Makuva gogo nasekuru vangu ari pamba. Nyoka iyi ndakazosangana nayo ichibva kwayaibva iri white kudaro but yakura ende yachembera. Ndakasangana nayo yakamira ini ndakamira. Ndichinyatsoona kuti yakareba sei. Yakareba 2 meters. Ziso rayo rakaenzana nerehuku kudai. Yakura mukomana nyoka iyoyo zvekuti nanhasi iripo ipenyu. Tichikura musoro yedu yagara negrease. Ndove dzemadhongidzi tichinzi tiri kunanzvwa nenyoka. Saka ndangotaura ndichijamba ndozvinhu zvatikasangana nazvo mufamily but handingakwanisi kuzvitaura zvese kuti izvi neizvi. Chandinoda kungotaura ndechekuti Mwari variko inge vanotirwira. Now ndakanga ndakarorwa zvangu ndakazobuda. I'm 29 years. Next year I'm turning 30 years. Ndiri munyika tongoti nyika yevatorwa nekuti ndakataura nyika yandiri vazhinji vanogona kundiziva.
ndo zvakaitikawo mufamily medu. Ndangoti ndingotaurawo zvatakasangana nazvo, pamwe panowanawo vanobatsirika but vanhu ngatinamatei. Ndiyo yanga iri confession yavanzvadzi vedu ava. So kuchati kwavo vabva vati ndichauya ndokuudzai uroyi hwemukoma wababa vangu. Hanzi nyaya dzacho hadzisati dzambopera. Zimbabwe ko chiko chiri kumbonyatsoitika kuti vana gogo vari kuroya vazukuru, vana sekuru, vana baba, vana mainini, zvakangooma. If you have a confession, aiwa, do not hesitate, uyai kuinbox tiitaurirane, because your confession might help the next person. Vadiwa vateereri, ndiyo imwe confession yatanga tiinayo. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.